atanzwa senge masuweji smea ucheyo kana kugara panzo ndotodzo kugara nokunwa madzodzi chaunogoroto ofiti vamwe vanenge vane misika yavo vanototadza kana kutengesa vamwe vanenge vautosema kutenga nekuti madhodha anenge achikunguruka achierera zvisikanotomboita panguva chomvura inenge isiko futi saka hazvitomboite tsvina deva tigadzise hatiri kufara zvisingaite nechirongwa chauya nakansela chekuti vagadzise mapaipi nekuti tanga tanzwa netsvina kunhuhwa tsvina yange yangozera pese pese ufichi misika yedu haichakwanisa kutengesekawo nenyaya yetsvina saka tiri kufara zvisingaite nechirongwa chauya nakansela takaita makansera akawanda hadina chinhu chatakamboona chaibudirira ndofunga masuweji apa akapa pakagara nguva yakareba zvokuti kana vana vaitotamba chitobata masuweji mamwe achona achitoboka achitopinda nemudzimba asi tinongotenda kansera wedu chana chimwe nekuti batsira kwaakatiitira ndifunge kuti tichamuchinja tichangoramba tinaye kansera wedu ai zvanga zvaane time izvi kwete 4 years otherwise kuma 8 years 8 years ini ndichitanga kuroorwa munomuka ndaane 14 years saka ndakatozongouyawo zvimwe zvinhu zvachonaka zvanga zvakatongoporongeka kudhara si zvinezvi manjeka ndinovimba kuti zvinhu zvedu zvaakugadzirwa kutenda nechirongwa ichochi chemvura inotiranga ratova dambudziko rekuti mafuratsinesomo netsvina dzose kana pasina mvura inenge itori dambudziko saka tinotenda zvakaitwa nakansela yedu yakatanga kudhuka uko saka yavadhuka ivo ndobva mvura yakuyerera saka purogiramu tinoifarira chaizvo vapenyu vanhu vakuwana mvura basi totendawo kansela yedu zvaakaita akamirira vanhu mudambudziko remvura nekuti ndokunobva zvirwere zvemanyoka saka tinotenda nepurogiramu iyoyo zviri kuitirwa vanhu tisiri tunzwa kufara nechirongwa chaana kansera chochinjirwa mapaipi ari tatambura netsvina masuweji vana kutamba kubata masuweji tonzwa tofara pabva totengesera tsvina papanyanya tsvina nyaya dzekuno kumbari kumaflats dzatakaona dzoda nyaya kuadhireswa inyaya yesuwa system nenyaya yemvura suwa system yedu yaakuremerwa yaayekudhara wana mafulats aya ndeecity council anofanira kunge achimaintainwa necity council but nenyaya yekuti kuno kwakanyadhominatwa neopposition for nguva yakareba vanhu veopposition havana zvavakaita saka isusu patakapinda pazvigaro chirongwa chatinacho panapa ndechemvura mukatarisa mafulats aya dzimba idzi hadzisi kukwira mvura mudenga matoilets ese muri kuona aya haana mvura saka takauya nechirongwa but tikushanda under a limited resources nenyekuto tine kumbari ndekwebusiness business community tichingososasosawo tumaresuba zviri kufamba saka tiri kuisa mvura muflati rega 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 saka kuwadhi kwedu kuno kuwadhi 3 tine maflats anosvika 30 zvichireva kuti paflati rimwe chete rinenge nefamilies dzinosvika 150 families but murumu imwe chete mune avarage yevanhu 5 vanenge vachigara imomo saka tarisa kuti matoilets anoshandiswa nevanhu vakawandisa saka kuti matoilets anoshandiswa nevanhu vakawandisa takaona kuti matoilets anoshandiswa nevanhu vakawandisa akagara asina mvura zvinokonzesa dambudziko rekuti tozotadza kuita sei kuri kuri kontrola saka mukuona basa riri kuitwa panapa ini takatenga mapipes edu manyowani ndofunga mawana mapaipi atachera atabvisa apa anga ane ngura anga asakara aa mapipes ekudhara saka tikuisa mapombi echizvino zvino epurastic and adhure anokwanisa kuafodheka saka tiri kuisa mvura mumatoilets nemabathing rooms evagari vedu kuti vagari vedu vaone mvura yakachena yekugeza matoilets vaone mvura yekunwa zvirwere zvakaita sana cholera nezvimwe zvinokonzereswa nemvura yakasviba zviite zvishoma.